Makambona mna noita sina. Aiwa bana. Ndo zakaga designer one. And majera kagadzirwa one. Ndo same. Just right there. Saka you don't use the builders. What are they for? Interesting. Asimeli sathi ba ema. Lesipanda chidro mafuni 14 years aya na mafuni. No gonna kulita it. Hello guys, that's I'm master nambondiona wo guys. Imbofarira iwo. Imbofarira iwo guys, imbondifarira iwo. Asi masana nambondiona imi. Hamumbonditsvaka kuti nayi madhamurisa iyi. Hanzi face. Face kaita face tabandiani. Yes guys, Mascara say Maburodoni, how are you? Mori say guys, tukumboinda ku Manchester guys. Wona iwedha iri panze. Zero taifara, naso wona Zero, it was lovely. That's tiri kutonogwa zvakasimba. Tiri kutonogwa nechando zvekutodaro. Wakaipa. Kuri say ku Africa nasi guys. I like you man. Thank you Sisi Rena. Nice Sisi Rena. Mungati chichiro ndakaenda kaporonga se mutongoti I like. Mutongoti like chete munhu wamunoda muboni chinhu chiriro mune mutongoti like. Like. Guys kuri say ku Africa nasi kuri kutonora here. Paitika sanga zviri sei. Kuri say ku Africa nasi kuno kumurikona here chando ichiwedha. Ndozoka ndiri murungu guys. Ne weather iyi. Hey. Ndozoka ndiri murungu guys. Aiwe kani. Kuneka weather. Kuneka weather guys. Kwando panoti kuchando. Ando panoti kuchando zve guys. Ndo chando chacho chamunenge muchiti kuchando. Zitara makatumidza rere kuti kuchando. Ndiro riri. Thank you Memati. Thank you. Ndo kuti kuchando guys. Musambotofunga kuti zvokunyemba kuti kuchando. Kuchando zvemashuwa. Tiri kutotonogwa izvo zvedu tiri muno. Kero mudenga lambo zviri sei sei. Tendai matire zviri sei sei. Ati muri kuona kuti kuto haikona. Ari kuya here kusavana tree. Tinoona wasiri kuya kusavana. Kupi? Inonzi Savannah tree. Savannah tree. Tree. Manchester hanzi muri kuya here kuSavannah tree. Hanzi are you coming to Savannah tree Manchester? Manchester Diaries. Oye mzima munobudika kuchida iso mkoma godoni. Ko. Mkoma godoni. Ndo England yacho. Pana ndobuda kuchida iso. Ko. Tato jaira. Nyazi dongo kuri seko ku America. How are you? Kwana Ruru Jones next time muye winter. Don't worry, ndichaiona winter. Ndichaiona. Ndevizere 2 years again. Ndikona ngorwa 2 years zvindiri kuno. Nai. Ndinenge zvangu ini. Ndikona kugara kuno ku 2 years zodzo ndichitomirira mawinda wanyatsa kumaona. Tatopinda. Tapa tisani? 5 minutes. 5 minutes. Oh, no. Wilma hanzi kuno kuri kufaya kuno takutoda kugadzirira madiaries kuno ku America here asachadzokeri ku Africa here dewe munya wakutogara ikoko wakatotiza South Africa zvachose South Africa kunofaya dzokera kumbaiwe South Africa inofaya dzokera ku South Africa fire bo zvekuti kwanzi it's not called iwe ruru sakurati kumudarika apa you weekend Chui, saka tifa unotenga mazigloves, mazichi, mazibhachi, what. Serious? Amaiona ndivura mubox maya ndo saka chipirwa. Kusaka nezuro makarege kunzi titenge mabjomba ngakachipari kutown kuno kuti chando chichauya. Tozomutenga ipapo. Tianga angasina udhure, akakwira kanoti nene ya winter. Unoona bota akabhurwa racho first. But aninga ave winning eva winter kaninga kwira. Utofana mabhurwa first. Ungara unawo. Don't appreciate. Kana munya kumba kuchaya kuno. Aiwa. Wakana nemudzimai wako here munya.
Kwaina lolo 2 years amsadaro sure zve lolo chapinda red robot icho kwaitokuteverai tokutorai todzoka nemitu imi munosidekwa kuchiuika zvamunofunga imi demusiko kuzara kuno nemakazara kunemi akuuiki zvamunofunga kunoko akauya kudhara ava vakuiki zvokumhanya hanzi yes abike ugwade zviri sei ukaenda nemukadzi wako here ukaenda nemukadzi wako here munya unofanira kuita uchidzokera kumba uchidzokera kumba kuita kuvharira rodhi memwana ewe kwai December naJanuary wakaipa saka randila Christmas mumushando chitoenda zvodaro sure sure aiwa saka December nomboenda kumba ndozodzoka December nomboenda kumba ndozodzoka time because karawo madhau zviri sei guys hapana here munhu ari kusvipa ndaneswa nemunhu wangu guys ndine shamwari yangu murume wandinaye anogara kuno kuEngland guys ari kudawo mukadzi hapana handiwati iwowo unhu haudi munhu naye handakuvhunza paipa yamukoma Gordon aiwa semurume munhu ari single munhu ari single haana mukadzi munhu akati idivorcee haana mukadzi shamwari guys zvenyimi kana pane mudhiaris arida zvemba ari mukunzwa but akurawo abva zera 40 and above animona ibva watanga wandibata anditika ndinomwe bhururu wangu so murume ari muno muUK munomu anditi ari kutsvagawo companionship munhu akatobudawo saka toda munhu ari serious atodawo munhu wekutogara naye munhu ari serious anditi toda kutoita dating site anogona kugadzira website yemadating site please ndingatibata tingoita ka1 sure but we verify you guys we verify you kana uri vari varume we verify you taona here mukadzi because andi zvinonetsa mangwana uyu ndatopedza naye ndakaverify kudhara haana mukadzi ndindotaura pavanhu pano haana mukadzi haana ehe kwai ndimaondera takaita naro indati anotanga angotangawo munongoenda muzvo andi zvinodhipenda kuti munozoklika here kuseri munozoklika kuseri munozowirirana matters of the heart munozowirirana ndiyo sama iyo ifaith ufunge saka ndikutaura vanhu ari muUK because munhu ari muUK andika musazouya vanhu ari kuAfrica muchiti kwaitipe murume muchida kukunzwa kuno yakuzivai muchida kukosi kupiwa COS ndikuda vanhu ari muUK kudhara anditi mukuzondifota ka40 and above arikuda munhu iye arikuda kusetla arikuda munhu arikuda kusetla zvokuti mudzidzanewo mubve masetla saka chitima chacho zvitima izvi zvikuita kukrosana wena izvi zvikuita kukrosana izvi murodhimo muzvitima izvi zvopinda nemurodhimo mundu mazvinenge zviri ita munya tipinde ita tinyasoita tite dressing site chaiyo kwayo zvinhu chaiyo zvinhu Eunice, how are you? Ari sei bami now? Hanzi pa 40 although Larissa nokuti munhuwo aritewo bvezera andi munhu akaita kuma 47 48 49 50 anenge akudawo munhu ari kuma 40s anoita kana ma 25 aiwa 25 atinganyepa asi kuda uyo arida zvekuvaka zvekutokuta imba kawo 25 years inenge ida kutamba sizvo ma 25 asina nalarisa ivava ana larisa juni ndio ma 25 anenge achitoda zvekutamba munhu toda munhu anenge atori matured guys anoda zvekutogara mumba zvototi ndatowanawo munhu kuno kuti asipona muchengetana henyu muchiita companionship yenyu muchengetana henyu zvenyu but kana aine 40 anotangira pa 30 manyanya kudzikisa asi 40 exactly ari kuma 40 plus more than 45 more than 45 more than 45 amkoma kuti nazviti 30 more than ari more than 45 ari 45 and up pa 45 and above so tizotaura zve 30 azvibudawo mana adunyepa hati dunyepa 40 was I do count me by dating site please 35 asananga atiperera 35 munhu ndotara 40 wa moto kupera chii mukadzi anopera izwaiwo guys iwaiwo zvitogwa pano kwai muri kutaura kuti kadzi anenge ati 40 anenge asati apera here kuperei mapolisi ayo polisi ndaitsvaga polisi iyoyi ichaitsoitsvaga kumaraini
kuperei chaanopera munhu muziva kuti anzokuenda moti chirungu chenyu the older the what the finer moti kudiko izvozvo yes izvozvo saka vakadzi mafuta ane experience hanimona ane experience yese muntotaurira zvo mukada kunzanza mukadzi ma40 zimi nemukadzi ma20 mukomagotonika kwaitapera uri kwashuga yese akokotiwa kuchina zvakaoma kuperei paipo vayapa aiwa kuti anotohura majemani wevama35 akatozogona kuhura chiti munhu watiperei ndiye vadiki musana chireva naimi wai maneja ari kuti vawanzira panapa kwaime mapera kuperei uri kaitita kwezvimukwabha zvibirutongi mai mwana uye bodo maforeign heroes ekuita seko chero ma20s ane maforeign heroes iko zvino ma20s ane maforeign heroes iko zvino maanenge andonenge akamboitawo here mwana saka maforeign naizvako uri vaudze hatiperi zvekumhanya isi kusisi UK zvakaoma zvikuru mangonyagwa kuti kweyu nokuti mangoita chiya peseni mamuchabvarugwa nhasi notera vacomments one by one kana varara ndichibloga kwai saka isi maover 50 muri kuti chii nai zvako shuva ivavhunze maover 50 saka michiti ma40 apera saka muri kuti manhingikiri atoi maancestors ma50 te mabhasi grace mabhasi ipo herero pakachemepa pawa riri pakadai ipapa ririmwe masiye parking pasera parking it's nice but zvamamanja hatisi kuzopera rikutonyeba varikutotaura zvisirizvo tozomupinda nepi iri zibuilding kutaure kunge rekuafrica iri zibuilding iri kushata kudai iro ngonopeka izvo pamberi paya hapana pakinge kuti kudaro here savana kai mukoma godhoni vakawanikwa here daina mubvunzo uyu hanzi vakawanikwa here vakaroora havana kuwanikwa hai one way motatiwa tsikwanapa aiwa komota yakatarisa kuya pane one way inenge ine sign yekuratidza kuti pavapindwe unknown Hello. Mboga na makadiyo. Murutsvaga mawigi muda yakaita sei? Tine ghost house chairo makele nema street makele ma 12 nema chima ichi.
14. 12 and 14 inch makele, then ma straight ma 16 na Kuna zvisingaiti. 14 16. Yeah, just send me a message kuti ndinouya then ndokutumira. Ndini uya. Wamaiti ndirimbo. If you want nhasi ndiri order mupaSavannah Tree. Ndiri now. Ndiri pamba order mupaSavannah Tree nhasi. Yes, Ivan Mary Masango. All right, sharp. Okay. Don't park. So we can park. Single. Ibaware Mazimba. Single yellow line. The guy Timbopina Mbaware Mazimba. Did chair post my wig? Yes, then, I think so. Anyway. Yeah. Yes, we posted. Timbopina Mbaware Mazimba, guys. Medium.